kwatiri kuita pano paZim News Live. Panapa nhasi zvanhasi tiri kutepfenyura zvekare tichitepfenyura pano tichilive streama panapa tiri munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka ndopaipa ndokuti kana ungasaura subscribe achibva wasubscribe wobva walike wobva watina on the bell icon. Saka nhasi tamboti timbosangana nemaviewers edu timbokwanisa kumbosangana tichiudzana tionesana maideas tichikurukura live timbowana live chat tichionesana nhau nezviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe nenhau aiwa yavhundutsa vanhu, nhau yapindira muzuva ranhasi. Nhau vamwe havasitomboidhauta nokuti vanhu havasi kuidhauta, vari kuti aiwa aya manyepo idzi inhema. Nhau dzinoita takara tinodziziva, munongota zvakawanda, asi mhuri yeZimbabwe I assure you kuti kutaurwa kuti aiwa ZANU-PF aiwa yafunga kuda kumisa ma-thank you rallies. Iyi nhau yapinda mukatarisa manewspaper, ma-national newspapers vakaita sana ZimEye, vana News Daily, mukatarisa manewspaper iwawo munoiona nhau iyo iripo. Mukatarisa machannels akawanda sana Gambabwe Media, nhau iyo iripo, iri kukurukurwa, inhau iri kutsviriridza yekuti zviri kunzi sezvamunoziva kuti Idi Mnangagwa ndiye ari pakutonga nhau ye3rd term. Ndo nyaya iri kunetsa mazuva ano ichinzi aiwa vanga vane matems avanga vakawirirana naVP Chiwenga vanonzi ndiwo general, ndo avanga vane matems avakanga vakawirirana, asi pamatems aya zvinoratidza kuti pakuita makakatano kuti kune vanhu vari kusapota Idi Mnangagwa vachiti Idi Mnangagwa must run chinhu kusvika 2030, vamwe vachisapota VP Chiwenga vachiti aiwa Idi must stop nokuda kwezvinhu zvakawanda zviri kuitika munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka tichipinda paheadline iriri, munoriona headline iri rakanzi panapa paNewsday shows thank you rallies. Saka tikuona kuti ZANU-PF aiwa Idi Mnangagwa ngaachimisa marallies ake ari kuita sezvamunoziva, vazhinji vaizviona, kunyange mayouths aizviona kuti Auxillius Mnangagwa aifamba achiita marallies kumauniversity tasana UZ vachinocommemorate vanocongratulate na Mrs UZ kana princess, vanhu vakawanda vanozviziva. Saka panapa tinoona kuti News Daily vanonyora vachiti the ruling ZANU-PF party postponed its planned thank you rallies across Zimbabwe amid internal strife over the events which are being viewed as an agenda to push President Emmerson Mnangagwa's bid for 3rd term in office. Saka ndo nhau iri kunzi aiwa varida kumisa aiwa Idi Mnangagwa kuti arege kusvika, arege kuasuma term yake, arege kurana kusvika 2030. Saka tichitarisa panapa isusu tatanyora tikati aiwa Auxillius Mnangagwa anojamuka maprovision aya, nokuti zviri kunzi vanhu vari kubheka this kumisiwa kuri thank you rallies vanhu vari kusapotiwa naGeneral Chiwenga. Saka tichitarisa tinoona kuti vanhu ava tichitarisa tinoona kuti vanhu ava vari backed naVP Chiwenga. Takatarisa pane bepa iri riri kunzi Zimbabwe First Lady host Gotanhanga at Children's Party. Saka tikuona kuti vana VP Chiwenga nevamwe veZANU-PF vangovamisa ma-thank you rallies, asi tinoona kuti Auxillius Mnangagwa ateereri maprovisions anga ataugwa, anobva arega kuita marallies obva atanga kufamba achienda kumainstitutions kuvana vechikoro. Sezvamuri kuona panoigwa pachinzi, munoona kuti iri bepa panoigwa thousands of learners from the country's 10 provinces were yesterday treated to a children's party with a difference thanks to First Lady Dr. Auxillius Mnangagwa, who held a special Nangagota session for them, reinforcing the need for them to focus on their studies, exercise self-discipline and shun peer pressure, drugs and the early sexual relationships. Saka ndo zvatiri kuona kuti aiwa vabva vachinja naAuxillius Mnangagwa, havana kuchienda kumarallies, havana kuchienda kune zvaisangana nemadzimai vachivadzidzisa kubika nekudidi vabva vapinda muvana vezvikoro, asi influence yavari kutoisa kuti rimwe kukambena kwavari kutoisa muvana kana kumacitizens emunyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka tichiendera mberi nenyaya iyi tinoona kuti vanhu veZim Daily vanoendera mberi vachiti as the development comes after the ruling party disowned a slogan which is ostensibly endorsing Mnangagwa as the party leader, and Mnangagwa is increasingly being pressured to Vice President Constantino Chiwenga. Saka vari kuti aiwa Mnangagwa ngaachisiya nekuda kwokuti aiwa akoniwa nyika. Tikatarisa pane currency the ZiG, vanhu vari kukomplaina ZiG vachiti aiwa ZiG rinatsoratidza kuti Mnangagwa akoniwa economy
tikatarisa kunyangwe vanhu vane masuspicions ari kureza. Tikatarisa kunoona Kuda Mnangagwa, tinomuziva Kuda Mnangagwa ndiDeputy Minister of Finance. Tikatarisa mazuva akapfuura anga aenda kuRwanda, akaenda kumbonosangana naState Minister wekuRwanda amene kuti aifambira nyaya dzipi, amene kuti aifambira on what agendas vainokurukura nhau dzei. Anosvika achinosangana navo zvokuti vanhu vari kutosuspect. Saka Idi Mnangagwa kunyangwe akati arikuda kumira nethe constitution step down, but vanoona kuti aiwa ari kuinvesta much more to his family. Saka zvakamboitwa munyika yese, munyika yedu yeZimbabwe kana kuti mune dzimwe nyika nemamwe mapresidents, kuti family inodominata the government semadominatero airikuita. Zvamuri kuona kuti uyu Kuda Mnangagwa ndi Deputy Minister of Finance. Mukatarisa pane mumwe uyu anoona this newspaper, mwana wa Idi Mnangagwa. Mukatarisa pana army commander kuarmy, kune mumwe futi akatsvetewa ikoko, mwana wa Idi Mnangagwa. Zvokuti tikatarisa kunyangwe nemamwe maAfrican countries, kuma-African presidents, zvinhu zvakadai so hazvingowanzo zvaitika. Asi zvinhu zviri kuitika izvi ndozviri kunyatso kureza attention, ndozviri kunyatso kureza kusawirirana. Zvokuti General Chiwenga vachitarisa vanenge vari kutoona kuti aiwa Idi Mnangagwa pachigaro anenge asiri kuda kubva. Saka tichidzokera kune mashoko ari kutaurwa panapa neZimDaily, vanoendera mberi vachiti that this was due to precedent set by November 2017, during which the late former President Robert Mugabe was overthrown. Newsday understands that under some unverified succession dynamics, Mnangagwa was supposed to serve for one term. So kuri kunzi havazi sure zvavo, but kuri kunzi pane madynamics akanga vawirirana. Saka vanyora kuti Newsday understands that under some unverified succession dynamics, kuti Mnangagwa aifanira kungoti paipakarwa kupu, aifanira kungoti pakarwa election ra2018 ndiye aifanira kukondesa as president, but pama-elections achingopedzawo kuita 5 years dzake, Chiwenga ndiye aifanira kupinda, but havana kuzowirirana. Ndobva papinda Idi Mnangagwa ndobva kukondesa for the second term. Saka ndokusawirirana chekutanga chavasina kuwirirana, and then kusawirirana kwavakaita muna 2018 apapa pakazoraniwa 2023 ndokwakuda kuitika futi izvezvi pa3rd term. Saka vanoendera mberi vachiti Mnangagwa was supposed to serve one term and pass over power to the former army general, kuira kuti vaChiwenga ndo vaifanira kuzotora kutonga. So vanoendera mberi vachiti they indicated that this was due to the precedent set up by November 2017 coup. Vanoendera mberi vachiti we follow the constitution. Saka pane ma-investigations akazoitiwa. Tinoona kuti kunyangwe vanhu veZimDaily pane interview yavakaita nana Bima, vana Honorable Bima. Saka Honorable Bima pane mashoko avakataura vachiti aiwa kunyangwe Idi yake akati arikuda kuassume 3rd term, ada kupinda mu3rd term, but ivo they are going to stick to the constitution. Bima akazvitaura nemurume wake akati kunyangwe nhasi tikanziita ma-elections tinotomada, toda kumaita. Saka ZANU-PF follows the constitution. Elections come every 5 years. We had elections and we won those elections. Elections will come again in 2028 and we will win anyway. That is who we are. Bima also said ZANU-PF was not preparing for any election. We are always ready for any election, even if it comes tomorrow. We are ready. What happens soon after the elections? Saka ndo mashoko anenge achitaurwa panapa naHonorable Bima vachiti aiwa isusu tinotevedzera constitution. Isusu ma-elections edu anoitwa after 5 years. Kunyangwe zvinotaurwa nevanhu vari kusapota the slogan yekuti 2030 Idi anenge achiko, but ivo vari kuti constitution hatichiji, hati-extend kuti president anotonga mayezi mangani. Isu tinoziva kuti president anofanira kutonga for 5 years. After that obva apasa on power. Saka ndo mashoko anenge achitaurwa naBima. Ndo patiri kuona kuti tension iyi yatosimuka. Saka muri kuona vamwe vanga vachidhauta, asi tinoona kuti muma-national newspapers information iyi yatova stated, information iyi yatoreviewiwa, yatova exposed. Saka tiri kuona kuti kunetsana kwakadai sokuchiitika kwabva kwaita arise kuna opposition leader Vanelson Chamisa, nokuti pasina mazuva mashomanene takaona kuti Vanelson Chamisa vakataura kuti vane initiative yavarida kuita yekuda kufoma a new path. Vanhu vobva vati aiwa Vanelson Chamisa anenge ada kufoma pano, nokuti pane post yavanoposta masocial media handles avusamoziva Vanelson Chamisa vakavhura channel yavo yepaWhatsApp hendo ndo mahandles mazhinji avari active zvekuda vanobva vanyora vachiti defining a new path. Mashoko anotaurwa naVanelson Chamisa vachiti
he is now defining a new path. Saka tiri kuona kuti vanozonchamisa vanenge vakuona kuti pane opportunity kunyange nemashoko avanotaura mukata I know kuti kana uri munhu ari kutora this life, you've got mobile data, you can go my social media handles anozonchamisa unoona mapost ari kuposta mazuva ano ndikamaona ndogona kusvikapo nozonchamisa anotaura mashoko ekuti new Zimbabwe is coming, anotaura mashoko ekuti zvafanana seinterview yakaita naDJ Ola nozonchamisa achitaura mashoko ekuti inini ndasiyana naSamson akabvunziwa kuti simba rako unoriwana kupi naDelilah nokuti yanga akapusa ndobva ati awa simba rangu riri musoro, ndobva ati achiudza DJ Ola akataura pamberi pekamera akati inini I know something massive is coming but hapana pandinongomhanyira kungotaura zvese I know I'm a leader ari educated ari knowledge, hapana pandikangoexposa zvese ndo masuspicions akaita kuti vanhu vaona kuti maybe something is transpiring, pane zvinenge zviri kuitika. Saka ndo zvinhu zviri kuitika mupolitical arena yemunyika medu, nyika meZimbabwe, nokuti pane zvimwe zviitiko zviri kuita tabva zviri kunyaya iyi yescandal iri kuitika pakati paAuxilia naChiwenga yokuti havazi kutererana panonzi marallies and so forth. Tiri kuona kuti kunyangwe nekuARMY kuri kuitika mamwe masituations akasiyana-siyana, nokuti tinoona kuti kuARMY senyaya yaGeneral Vesha tikatarisa kuti pane chiitiko chiri weird chisina kunzwisisika mafiro avakaita. Samuziva kuti General Vesha vanonzi ndially waGeneral Chiwenga. Mafiro avakaita akadoshamisa vanhu kuti munhu anoda achidhiraivha mota and then mota yange umberi kwake yotongomuslowera down, if achida kuovertaka umberi kune oncoming vehicle motovaita accident, munhu anga ari kumberi kwacho akonzesa accident ndobva ashayikwa, masoja ari kumutsvaka izvezvi. Ndozvimwe zviitiko zviri kuitika, vanhu vari kuti aiwa vava kuurayana masoja kumusoro ikokoko, ndo vanoziva nezvemakupi ede kwazosangana nzombe huru chaidzo. Mashoko ari kutaurwa nevanhu mukaenda kanyange kumasocial media handles especially paTwitter munoona maconversations akadaro. Saka ndo zvatati timbokuupdate muzara nhasi, timbokuudzai zviri kuitika aiwa munyika medu, munyika yeZimbabwe kuti pakamira sei. Vanhu obviously vanhu they will be doubting vachiti vanozonchamisa vanongoti promise vachiti real change is coming but after the election, life after election yakasiyana nelife before election panenge vachikampena. Asi tiri kuona kuti izvezvi zvinhu zvinenge zvakatenzi zvoratidza kuti this week hatinogona kusapera mushe, munogona kutoona zvamunotoona nemeso enyu kuti aiwa pakashata. Saka muri Zimbabwe aiwa chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penhau iyi, mumbotudza mafungiro enyu. Kana musina kukwanisa kushare maviews enyu panapa pine comment section medu, mumbotudza mafungiro enyu. Aiwa pano paZim News Live ndo pachopisa, ndo pandinokupai maupdates ese pasina kana kusarura kana pasina kana kuselecta. Aiwa feel free kutaura maopinions enyu. Aiwa musangana no subscribe, kulike pachona on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.